Ndatongotumwawo sekuru. Hanzi program yaya yatakutozoita muna December chaimo. December. Iwe. Anozwa kuti izvo zvindauya panapa. Zvikana nemuzukuru makumbe sekuru chisana makagara muno muVOT Studios. Handiti? Mundimirire ndidzoke. Ndonyaya ndafambira muzukuru. Handiti? Iwe ndoudza kuti munhu unoda kuroorwa nemwana waStrive Masiwa unotengesa airtime. Ndonzi vakachongo vakaroorerwa nemunhu anababa vanotengesa airtime. Muzukuru wangu otorwa nemwana waMasiwa Strive. Zvine musoro izvo? Kwa anotengesa airtime ndiani? Ji? Hatengesa airtime kaStrive Masiwa. Anotengesa chi? Anogadzira airtime. Kana akagadzira wodzihla handiti? Vanohodhesera kavanhu. Zvakasiyana nechiko kuhodhesa nekutengesa? Kwani ndiani ngadzigadzira? Iwe, kuhodhesa it means to fast share. Kana sekuru. Strive Masiwa anogara pano pagokwa. Handiti? Raini rose regokwa rino. Voziva kuti vakachongo varegera mwana akaenda paairtime. Inamurudzina Strive Masiwa iyo. Vanhu vanenge vautoyaitsvaga airtime kumba kwenyu. Handidi, namoyo Strive Masiwa ngaarore vanoenderana nezera rake rekutambura iroro vasina mari. Zvohwikwa unzi kwanzi vakachongwa vakarega mwana achiroorwa nemunhu anababa vanotengesa airtime. Zvigonzi zvine musoro izvozvo. Imi ngopiwa imari chete. I want to tell you somebody. I don't have anybody who married with somebody with the father who will sell airtime. Handina mwana kana muzukuru uroorwa naStrive Masiwa anababa vanotengesa airtime. Kona sekuru hanji muri kuda imari here. Ndo zvandaura kuti utori murombo Strive Masiwa. Undoda help kubva kwandiri. Ndakagugurigwa ini. Ndakagugurigwa. Handiti? Ndakagugurigwa paneti zvokunzi www.masiwastrive. Unaitei? Sekuru munhu akagugulira eka. Akagugula nemashaidzo zvaidzi. Aushuriwe. Solo kuti munhu akata biograph, akata computer graph, akata keyboard. Munhu akandigugurira akatonudza kuti Strive Masiwa is already salesman. Ndi salesman baba wake. Ngogamuchira imari sekuru kwete zvekutsvaga kuti mari yabvepi. Mazuva ano usangoti mukwasha wangouya, wangomutorera mari. Mukwasha wangouya mutorera mari. Tanga wagugura. Handiti? Kuti mukwasha wako unoitei, baba wake vanoitei, mai vake vanoitei. Handiti? Munhu uyaya munhu ane mari dzake chaizvo. Zvandinoziva ini. Mukaenda paJoina City paya pane maofisi avo anovhura malaini. Vana ekoshuwa vese vaya ndevake. Uritaura kuti Econet iri muna first ndege. Econet iri paJoina City ndege. Vana ekoshuwa zvese Stuart Bank ndeyake. Ekofama yatikurimisa kumusha ndeyake. Exactly ndezvake zvese zviya. Izvezvi mukaenda kuSouth uko. Pane inonzi Cohom. Malaini eCohom atofonesa kuSouth Africa singadhi mara. Iyaya ndeyekuti unofonera kuno, ukada kufonera vese vari kumusha, unofona zvakachipa. Uritaura kuti Cohom ndeMasiwa Strive. Malaini ese Econet, pese pamunongoona pakanzi Econet. Ekofama ndeyaStrive Masiwa. Exactly, ndezvake zvese zviya. Moti munhu akadaro angashaye mari. Izvezvi handilaini reEconet munaro. Muri kutofona. Dzakanzi chii namba dzake? Dzirimo dzakangonzi Masiwa imo. Ndikureva dzauyawo kuda kuroora, ukurooreva. Dzasipiwe. Dzirimo. Ndimi chete sekuru manotedza kunzwisisa, muchitedza kufunga zvinhu zvingori pachena. Iwasipiwe iwe. Today already sleep to Masiwa already. Today sleep to Masiwa. And then as unovata kuMasiwa izvezvi handichadi kuona kumba kuno unovata kuMasiwa. Why zvina untaurira kuti ekofama ndeyaStrive Masiwa? Kwaizvezvi ukawana kwaroorwa umwe munhu unoti kuti enda usingadi kuroorwa iwe. Munhu asingadi kuroorwa naiwe. Enda izvezvi kwaStrive Masiwa tozoona zvemuchato nekubvisirana mombe izvo. Taita Cohom man. Unotifonera neCohom kwaMasiwa koko. Naifunga kuti munhu nai unotadza kuenda kunoroorwa naiwe. Ndima ndinotedza kunzwisisa sekuru.